Ndinobviro taure chokwadi. Rr, iwe it's a Van Choga. Eh, nevakomana vekwamziti. Inzwa. Ndanga zvikanzi ndikati. Oh, zvikanzi ndikati. Eh. Kuyu ndiani akakudza kuti kana mama vasipo unoita basa rekuburitsa maplates mufanemi? Guys, surprise ndagadzira pikiniki. Pindikiti ndochichocho. Pandi pandiniki. Aiwa guys, it's called pikiniki. Alright, zvemapindikiti, aora pindikiti. Mapindikiti. Alright, muneiko mupoto Eh. mazvo? Mune rice nesupu. No, Yes, I pindikiti, assist ngori you. pindikiti, Pindo, koto. pindikiti. What's up? Ndini ndikusheya. Iwe wakambotanga kusheya kupi mfana iwe? Munhu mukuru ndiye anosheya. Ukuti kwanzi full spoon kumunhu muhombe, small spoons kuwapfana, kuwapfana, spoon spoons kubva kumuhombe. Haindirege ndifane kudya yangu ini. Izvo, mai, mai, mai. Ndakawana kukuudza kuti mune poison anondifa mukaka. Rege ndidye, ndidye one spoon. Mire nditengo. Usadya unofawa. Ndo ndouya nemukaka, ndouya nemukaka. Aenda here? Eya aenda katichidya. Pindikiti ngwari pindikiti ndatizirwa kaninge chipindikiti ndakatanga kugwara ngegwirikwiti maiweyo wepindi. Guys, I'm okay. Ndauya nelaku. Jesus is Lord. Umwe munhu nhasi chete achatyoka zvikumwe. Master Prince.